jengete, kungwandi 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 yambutse, kungwandi kungwandi jengete, kungwandi jengete, kungwandi jengete, kungwandi jengete, kungwandi yambutse, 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 ndijengete iwe, ndijengete, mari ndijengete, mari ndijengete. Alright, munomboziva nezita ndinonzi Madzibaba Aaron. Ndaida kuti ndikuudze chokwadi, inguva yekugeza hondo dzakaipa, inguva yekugeza ingave munyama, hondo dzemadzinza, mweya inotitevera, mweya isakarurama. Kana usina kuchena, asi kana usina kuchena usazvinyengera, haugoni kupinda mumvura, nekuti gungwa iri tiri kugungwa. Gungwa iri haride munhu akasviba, haride munhu anoona dzake ngazi zvinongwa, haride vanhu vanobata zvakaipa, saka panongoda vanhu vakachena. Ndokuudza chokwadi, nekuti pari zvino ndashanya ndiri kuno kugungwa, ndashanya kugungwa uku kuti ndigone kuchiongorora uye nekunotora munamadzo wangu wandashanya kuti ndinotora, wokusunungura vane mweya yakaipa, mweya madzinza, mweya irima, hondo dzisisakakundika, mweya nyika ino, zvirwere zvisakakundika zvenyika ino. Kungwandi jengete, kungwandi jengete. Ndiri kungopinda chete kuti ndingonotora mutoro wangu, mavhu chete, mavhu egungwa, ijecha regungwa iri. Ndiri kungonotora mavhu egungwa chete, chotogeza. Ndozviri. Kungwandi jengete, kungwandi jengete, kungwandi jengete iwe, kungwandi jengete. Takuinda. Kungwandi yambutse iwe, kungwandi yambutse, kungwandi yambutse iwe, kungwandi yambutse, kungwandi yambutse iwe.
asi munoona muteuro ndoda kubvunza muteuro ndiyo muteuro yatiri kutaura nezvayo. Kana usina kuchena haungagoni kuishandisa. Ndeyekusunungura vanomweya vaya vane zvikuta vanemweya sakarurama kusunungura ndo zviri kuno. Kana usina kuchena wakundomvura kugungwa zviri kwezvo kunongoda wakachena kuti vane unhongwa. Ndikutotaura tiri kuno kumvura, tiri kumvura takachengeta ngoni dzababa Abrahama ndo zviri kwezvo kumvura uko. Ai kumana kai ai takachena hazvina zvakawanda wanda tiri kuno kuvhunda vanhu